Pane zvisina kuvhara. I think kumasuro. Kumasuro. Shakira iri. Rakavhara iri. Pane zvisina kuvhara. Yeah. Good morning, guys. Anday. Mamkasei, guys. Mamkasei. I hope mamka jaganaka mamkasei. I hope mamuka po umrisei hande kwedu kwaku hande. Hande kwedu kuya hande kwedu kuya. Let's go and see vamwe vedu. Tagarisa tina kuvaona nai. Next week atina last week atina kuenda nti. Steven abata masaisai. Sure, ndofunga network yemu road. Pamwe network yekuti ndiri kufamba men. Omwe wakagara apa. Tangire kumusoro kwedu kwedu. Hande guys, hande guys, hande guys, tinoona vamwe vedu vemumarodhi vaya vatinobatsirawo pakati pevhiki paya, vatinobatsirawo pakati pevhiki. Hande tinoona kuti vari sei kwavari ikoko, tinoona kuti vari sei kwavari ikoko. Handiti tichivapawo zvatinokwanisawo kuitira kuti vangovewo inspiration kuti vagare muroad vaine tariro vakagutawo. Handitika kuitira kuti vasaore mwoyo. Madhava enhasi varipo tombodarika ndi maiwe vakawanda vanhu vacho nhasi. Tikamira papa haibudi azvoni. Titangire kukoko. Funeral, I think. Funeral yemapurisa. Mupurisa akashaika. Anti-war. Sure nhasi pakazara mota kudaidze mapurisa. Pane mupurisa akashaika anofunga. Pavakasara sei. Good morning.
takugata mapurisa murodi totese muna kanga mwesa kabeji guys vanhu vari kuJoburg guys vatakati kana mine hembe dze 16 17 years vari kuJoburg vatakati kana mune hembe dzaadiki ve 16 17 years please amusati mauya kwakangoya musikana one aiti ane mapads aiti anoda kutumira mwana ya mapads at least 5 packets saka vamwe vaneti vataitikumbirawo hembe saru dzakudhara kana minadzo 16 to 17 years kuti tipe mwana uyoyo wokuexposewa pafacebook yauya pana Winnet chete akati ane hembe idzodzo vamwe vari kuJoburg handizi kuti munadzo here kana muinadzo hembe idzi please taichikumbirisawo kuti mundibate kuseri hembe dzindi pamwe chete ka1 animaona dzimwe ndadzinopiwa mwana waya pamwe chete ka1 iye mwana waya achanoreceiva ega tinongozitumira iye unogamuchira oga kana vanadzo hembe dzevana dziya vanadzo hembe dzema 16 17 years please itai kuti timupe mwana uya itai kuti titenge zviende tiunganidze zviende because I think mari yake yawo ichatotumirwa nhasi na treasury I think so because nachiva tichitumirai mari yake yefoni yapo mari yake transport kuti aende kumba yapo school fees yake takabata yapo takati isusu we pay to the school direct kana achingaenda akanowana nzvimbo akazotiudza and then tobhadhara kuchikoro straight so mari yake school fees yapo mari yake transport kuenda kumba yapo kumusha mari yefoni yapo anti mazvona ehe so yes vane hembe please takusvika pedu payapo nezvanonyekwa vana munyekwa nezvekudaro Ona kumanya atisi kudachika atisi isu vebasa isu muri sei kuvasikana atisi kuda basa yedu atisi kuda munhu webasa atise mask ande atisi yebasa isu muri right here nasi muri vashema mwenyu vari uvarofa hakuna basa nemazariro akaita apo muno kumoti havana kuya varofa apa panhingirikira panhingi apa vanozara apa maiwe vazere vazere uko asi vekumusha kwedu ndo vangozara avo vekuzimba ndo vangozara ndiani ndokwama kugara muchisvika kumusoro uko imi morinyai paimi vakusvika kumusoro uko vanhu kuenda vakadai wadzoka vaenda vakadai nai jesu momunyirevesa mazimba ndizvozvo mupanana yesocial distance ndizvozvo right vari kufamba zvavanoda isusu regai tiende hatingamirirana kufamba zvavanoda regai tiende tine vanhu vakawanda vakamira kumberi uku ipai musika homa torera musikana uyu handei next time achadzidza kuti kunomhanywa havasi kuda kumhanya handei hatingachibasira kumirirana tofamba zvavanoda tiende vari kufamba zvavanoda upi
Nisa. Avasi serious vana. Tora one mupekurumidza. Avasi serious. Second first. Ipa 118 ndi avasi serious atofamba zvavanoda vande ikumberi vanhu vakazara uku. Tora one umpeti bai. Tingati manyai vofamba zvavanoda kudai. Ante? Vanga chomba zvavanoda tichivati manyai iko zvinova kumanya. Vanonetsa tachiti ngavamanye ngavafambe zvavanoda ngavamanye vakufamba zvavanoda vapei izvo next step vati vapei havasadaro so zvobhuwa ndatovaudza asi kana tingatamira mufamba zvamunoda kudaro takumirirai futi ngatitewo kasirias asikana hamuzvioniwo hamuzvioni Chongoita serious imi munongoziva kuti mota ikamira papa iri kuda kubatsira iwe nekupa chikafu mufamba yenyu zvekudada takumirirai mangoti lakira bhudza kuti tatorova pasi tichiti taranga rawana kumusha nechekumusha kuti vairira futi haibudika kana dhimiyo alright regai tiende right bye bye kune vanhu vasinga appreciate pano pasi zvakaomazvo ona vavachakugamuchira kwacho havato appreciate kuna vanhu vasingatombo appreciate pano pasi kuti vange vari entitled kana kuti vari kutochichawo chikafu kana kuti sorry ishuwa tamatomira madaiso hava appreciate mazimba ndo paanonetsa ipapa tokumirira ishosho muchibva uko mufamba ine zvamunoda mwari kumhanya tomira mosvika futi hamuchaappreciate kuti kana ti thank you kungononga nekuenda mazimba ende munonyadzisa itei muchiappreciate vasikana itei muchiappreciate sure otherwise next time handidzoki panzvimbo inoi tinenge chitiri kuvabatsirawo but hiyo vanhu ngava-appreciate guys vakutofamba zvavanotoda kuita kunge vatori entitled kuti saka hazvidi kudai haiwa tapela hapana mboti kutya kamera hapana kumboti kutya kamera kana kutya kamera utombovheri wauya pane motikari kutora chikafu kana kutya kamera utombovheri wauya pane motikari kutora chikafu hautombouyi kana uchida chikafu chako uchitsvaga basa kamera inokubatsira iko kana pakati vanhu basa vanhu vangani vari kuuya chiti toda basa tichitotora ivava vanhu vangani kutya kamera uchida une dambudziko ikaita problems zviwaurega kuuya kuzokumbira chikaenda tila kubuda paraivu unobatsigwa sei kana uchitila kubuda paraivu vanhu vanenge vachida kuona proof kai kuti uri kubatsigwa tatosvika zvedu pane vamwe kamera ndototoisazve mirai tibude murodhi mirai manje vanomhanya bva vabata motikari isati yatongondii kutya kamera iwo nenzara muri raisi here isede hatisipira mune basa timbopuwa chisi vaya vechikafu torai chikafu muswere makagarawo muchidya muine tariro maona shuwa zvamakwandisa kwaini kusvika kumusoro garaji koma veko uku muchienda kuti makadai zvakaomacho asi muchimawanai wokudhara yawanikwa covid kutanga kwawo zvawesi zvokuti mogoita mazamakani musina munhu anonga mwedzi uchingova tete ya sori ine sori zvichanaka asikana zvichanaka kwauya anogoiginowa sei ndozvinoenzana kumusha unoda kudamwa asi uri kuona mwa chinonga chikafu nhai uri kuda kudamwa si kuona pamautora chikafu takuda kuinda iwe kutambutwa kune chikafu takuuya nzvadzi tamushe iwe tamushe vaviri saka ukanyara ugwazi makazara zvakuti dhumbu rati nzoti hachitokwani ukanyara ugwazi ahi saka nyare alright good luck anyway anditika alright sharp
Nasa kuna dragon. Nasa kuna dragon. Dragon chaku samira next time. Nasa kuna dragon. Guys, that's that utenda ndekwa mwari ndozviziva but unozati chi unongoshow appreciation so sevanhu vakanenge vakawanda munongoshow appreciation kuti tatenda mufunge chete just that apasi kutobodiwa kunzi kuti shuwa kuti ubhadame pasi aiwa shuwa kwete kutenda kuti chi kungotenda kuti shuwa mamira tachifamba zvatodawo murodhi vamwe vatopiwa chikafu matimirira nekuti hatikwanisa kumira kativamirira sitavamirira animaona tavamirira vachifamba zvavo zvavanoda animaona ndo appreciation ndikureva iyo kwete yekuti vatende kuti kudi kungoti ndamirawo tamirawo muro takamirira guys vana vakawandisa zvokuti hatifi takavapedza ende hatifi takavakwanisa vese saka tongodarika tenda pamwe tichitodaro hanoona tatobva tatenda pamwe chikafu ichi panzvimbo patiri kuenda pamai ndo pachiri kunoperera hanoona ndo pachiri kunoperera mai because pakazara vanhu tikatoenda neuku kuchikafu chinoperera pafirst ngitobota ndikatinde uku handiti toenda kwao kutopawe patiri pacho manje vakagara nekwatiri kwacho todi ndavharanzonzara uri kubasa uchadla airpai kubasa ikoko nhasi uchadla airpai kubasa ikoko apa ndo pachongopi tudi tikangomira pachoperera vana mai vai vakashaya toenda sei toenda kusasi aiwa unozati chi bvisai chikafu chana chevakadzi vaivai tipe vana bhudhi vekuzimbabwe varapa kukazara manhikekiriko hauzvioni hauzvioni bvisai chikafu chevasikana vari ukoko I think vanenge vari 5 bvisai 5 plates chevadzimai vai vari ukoko tipe ava mazimba bvisai 5 plates bvisai 5 plates ndipinda Yes, yamutore chikafu tindi kuvamwe varipi vanosimira panjodzi yangu iyo vari pazasi apo ndichabvisa 5 plates dzevakadzi vari pazasi bvisai 5 arimo but mabvisei ukangoenda pazasi apo anoperera ipava avakutomhanya anoperera pazasi apo tozviziva ka anoperera pazasi ipapa vakadzara apapo vekuzimbabwe vakashaya pazasi apo muchitende vatogona aiwa vaita zvakanaka vatouya tichatomiripo vaita zvakanaka vakatouya apa todarika because pakazara motikari dzevapurisa vanenge pafamupurisa here something chiri vadaidzai vapei signal neruoko vakumhanya vavamhanyi vauya chimanyai manyai
Chimanyai, tadarika, chimanyai. Chirimu. Muri right here, Devi brother, shiri kudi. Konjani kwa afap. Mpurisa. Okay. Which kazi? Okay. Fambisai wana jazi, fambisai. Muri right here. Batsira kasika kutumira because chapirira kumusoro kuti dango. Saka matogona mamanya masira vangani. Dedzai vauye 6 kana vari kukajisa. Tisamire uko. Aiwa tu azviti vamunhu asina vamwe vasina kudya. Aiwa apo. All right. Right, gaitinde kusasiko kune vakadzi vai. Ande. Right, ndo zvinorera mwana. Vamwe vari kuZimbabwe vaya pamune nchitanzi baba vakaenda kuSouth havasi kutumira, budhi vakaenda kuSouth havasi kutumira, sisi vakaenda kuSouth havasi kutumira. Kuno kuvangororova handi mamunzwa musikana uya. Mamunzwa mukadzi yasharati unogona kuita mwedzi uchiuya every day pasina munhu akutora mamunzwa ka. Imine muchi expect every month ndimoda piwa mari yaye. Muchinzi muchiudzwa kunzi muchiti tiri kumhanya tiri kuda vakaenda South Africa havasi kutumira. Anomuona vakaenda kuSouth Africa havasi kutumira, muri kuzviona ka probably one wacho anenge ari papa paroad apa, hama yako iripowo paroad apa ava vaona ava vakamira pawo avo unonyeba iwe itai avo ndikutokudza vamwe avo baba vaitova happy fast vanokumbira 2 plates manje baba ndo zvavanonetsa vanoda 2 plates mira ndipape zvakanaka baba vanoda 2 plates manje apana problem yavo mire muvaone kura kwavakaita Hello papa, Claudio says dijo how watu Oh, it is the dijo. Yeah. Diva. Watu You like me having the gipo. Serious? Darling, the gipo that are now Katia. Ukari bakai marambere no hanza rieme fal rifavali akiri yana sometimes rinali kuyema kuna levantu vabanisifo koneng fal so wena sometimes ribona uditsifo usapikwa riveri ifitela room okay all right mara mambere ko teng ha ona mmele ko kajira ke dipolane Kili plani fela kuri muntu umwe kana atla kutsa mara kutosiyama waiti kutosiyama adia zonse rita rona ri tlaka fari ku fa dimo teng mo all right thank you papa banani kuno miraka mavaona baba vahombe ava muri kuona kakuti ndibaba ndisekuru ka ndisekuru ava vanotori nemhuri nevasukuru vanenge vakabva ende havasi munhu wemuno ndewekulisutu vanotara chisutu munhu wekulisutu anomuona vanotara chisutu saka mhuri inenge ichiti baba havasi kutumira chikafu baba vakarovera kujoni muri kuona kazvinenge ichitambika maiona kainenge ichitambika ndo inenge ichitambika iyoyi baba vakarovera kujoni izvo havana kurovera kujoni vari kurovera mumastreet vari kurovera murodhi apana nenga vanongawo apa pando pachioperera ne5 yevakadzaya wavaverenga ana mama vaya anobva atogara zvavakati chusa
Vasi kuona kuda. Saka mota yasati waijara maya. Aziya. Uya mutore chikafu ediwe moda chikudedza isho amusati makuziva mota iyi. Fijo? Riruvetse yano? Rilapile? Batu, muri right here? Tatisinga kuonei mazuva apfuura mutachifura mutachiuya pari pamusipo. Vabvunza ya. Kuchitonzi mupo maenda oro wachi amene. Asi zviri kudi? Zviri nani? Ini mukuti zviri nani vanhu vari kuchema kumusoro uku? Aiwa, zviri nani zvo ukangotorwa kamwe chete pashoma. Pamwe chete kashoma. Vari kuchema kumusoro uku kuti kwai mwedzi watokwana cheko. Ipapo pakande kamwe chete ikako. Kamwe chete pashoma. Chikafu chichi tatatisa pasaidi tikati vasikana vaya vari kukona kupona mama vaya vari kukona. Otherwise varume havatochiwani. Chaperera kuti tatatisa chenyu pasaidi. Tagosa pfuura apa muripo. Tapfuura muripo apa. Pagota usina chikafu nasi. Ukamboite washandira munhu yobvarika kubhadhara mari yako but munhu wemuzimba ane mukadzi mutswana ari muno mandakashandira 2 months complex mucomplex ipi iye panobve maita zvei. Alright mama. Mountain View. Mountain View. Murume chakutorai panapa? Vakatora ndaichitoshandawo somewhere. Saka ndaishandira makongolisi. Saka mabatiro avaindiita hangu. Yangasiriki. Pandati kana nchinge ndawana rimwe basa. Ndipo ndosiya ndonoshanda ku. Mamusha stay in. Alright. Saka ndobva ndazosiya kwekebva wanditora. Ndaenda koko 2 months vanonipa pay 5,000. Ndibatsiriwa naMwari ndoita sei munhu wemuzimba mukadzi wake mutwara. Munogona kupinda mugedhe macho? Ndoba ndikutogara ndakazata ndibve pano musanipa mari yangu. Varipi baba? Baba vacho ndasanenge wabuda mhino. Handizi chichipo here chikafu chinenge chapera. Tatatisa chenyu pasaidi chaperera uko. Tambutsa pasaidi maplace enyu ndosapfuura muripo. Nhasi vachiwanaka vanenge vari kuti vatsvaga 1,000 emene vanenge vakaperesa 1,000 nezuro. Saka vanenge vaina kunotengesa kushavani atinozva vanotengesa kubika sadza. Mai vacho vaibika sadza nababa vacho vachitengesa. Saka tavaonepi? Ndoda kuti ndine nemi munopuwa mari yenyu. Pamba ndopavari but iwo vari kutanga zvinanzi mari yedu ndezvo zvakundiudza kuti end of August. Ndakati end of August nendichiita nezvei ndakagara pano pamba penyu handisi kubva pano svika mari yangu. Saka izvozvi ndatobva kumba kwavo ndikati izvezvi imi mai muchisana nevana venyu. Murume wacho anenge abuda mhino aina kutengesa sadza kunonzi kuhlavani. Chitorai nhamba dzangu kana mundifonera kana moenda noenda nemi. Tinoexpose mazimba anoshandisa vanhu asingadi kubhadhara. Motovataurira kuti saka imi muda kuti amai ava. Aiwa chitorai nhamba dzangu kana pamunenge moenda kumba muchinyesa mekashota aveko mondifonera tosangana monza tosangana papi ndouya toindako. (064) 5,000 aiwa imari yakawanda. 064 895 895 4837. Nyoda kuti maishakira. Ndomirira koli yenyu imi. Mai ini kumba ipapa naitoti ndikabva ndoenda kuma12 asi apa murume anenge asipo. Sasa muri kumba kacho chikafu ari kupa ye. Chikafu amaishakira zvimwe zvazvitaurike. Nokuti kana kuti bva kuti chimakugara zvengani murupiwa here chikafu. Chikafu chake chimwe ndakatotenga nezuro chimwe ndakatomutora ndini kumba kundatona tumba macho chikafu hamuna. Saka itori kese kuti mari havana. Maibi musikana ivasina mari. Ndopa ndada kuti ipapapo maishakira. Ini chandakuda manje maishakira kuti mundibatsirika. Ndikudaiswa. Ndogona kukupai nhamba dzavo. Nhamba dzemurume anditika. Ndakupai nhamba. Hai ndoda kuvaona face to face. Anditika. Ndoda kunotaura navo imi muripo. Mari yo mushiswe ndiripo. Iwo angaita mari inobuda month end yaAugust. Kana vakataura zvinhu zvavatazviita month end August. Ini kana vati month end August mobva mati alright. Isisi tavakuzomiririra mumwe wedu yanditi. Mapepa aya hatisaini pasi. Ndozvandoda kuti vaiti tivasayinise pasi. Oro else ndichavasungisa.
mukandaroka Eh. nyangwe ndikazosara hangu plus chikafu vachitenga uchidla nokuti ndovakugarisa apo ndezvanoida kuvaudza ehe ndozvandida kuti mimi mondimirira no don't worry ndokubasa kwedu handiti ndokubasa kwedu nekuti ikoko ndakashanda June eh hana kubuda ndine vana kuZimbabwe vanda kudya vana vanenge vachitumira havasi kutumira handa kutumirwa mari yana ndakachengeta ndakashanda uko ndiye ndakatora zve ndikatumira Musha, ndikasvika ndiFebruary July tokupa ichi mari yenyu apera vandagara July uya apera musi wesatadhi wakati tikupa mari yako pane patatu takatadza kuwirirana kutaura ndikati aiwa ini ndipe hangu mari yangu nditese hangu ide ndinotsvagira hangu basa zvikati ungafunge tikatadza kupa mari yako here ichi mukadzokera kutishandisira musi wesatadhi wasvika ko mari ndopaunduza ti memory mari yedu haina kuzosva amene wanoita zvemaconstruction mutopic saka kuti hanzi yedu yenyu mari yedu haina kuzopinda kudididi saka handizonzwisisi manje kuti ndo uno hwawe here kana alright no problem tiyatorana tonzwa imimi ndomirira phone call yenyu saka ini ndokufonera ipandoenda kumba pamoenda kumba kana matoona kana matoziva kuti vaveko kumba mondifonera mondidzati kuti ndosangana nemi papi manhere kumanguva iyi munoti murume achazvakatabva kumba kudosopa mukadzi mbarimo imimi kana kuita manhere okuchete it's not after 5 mondidedza izvezvi mukadzi pamba aripo ndiye asara nevana hakusi kure but tikatikaenda kumukadzi mafulesi arapo ndopaziva but tikaenda kakumukadzi asi murume asipo toda muwedu muzimba ari kuexploita mamazimba umu ndiye watiri kuda machikuru anowanika manheru ndo imimi kana uya munondiudza ndo yako munongondimirira pasi papo muri paapo ndiripo munongoya kugedha ndimoza pamukadzi mountain view aiwa imi mukangoti huyai unongobuda chete momira pasi papo ndomira pagedhi ati mafulesi ari paseri pesi paapa imi munonotenderera kudai so moya kugedhi racho rekumountain view racho ndendakamira ipapo because pana vamwe amai muzimba inini mukangonditi ndasvika ndobva ndakuvhurira igedhi apinda nemota tobva tapinda mumba ogoma tokurukure nyangwe dzikaita nguvai maishakira ndimiririre ndokumirira idodowari imi mukangondifonera ndouya bobva machitaura kuti baba zvatakuita isusuka uyu mumwe wedu muzimba ane mhuri akakutaurira dondowari zvekutaura ndokubasa kwedu ikoko matoita zvakanaka chaizvo ndikuuya 5000 ndikutoida dondowari imimi chete mekashoti mandifonera nokuti mukasandifonera ndizoziko kuindi aiwa ndokufonera ndimonifonera orit chakapakanaka torumba mai ndangoti ndogarawo muno ndizvozvo moindepi asi chibva matsvaga stay in muripo but hapana zvamungaita nekuti mukazobvako muchaendepi ndinekundandakatsvaga imba kundifana kashi orit apa ndoti vachite kungoti at least munenge muri sekwadi mune pekugara mune everything zvese munongataura vakagara pano chikafu chamuchadya ndochawachadya orit saka mwedzi uno muchamubhadhara here nekuti vandidisturba zvakawanda vakudisturba angada kunditora kubasa akati hati kutori kana usina kuora vanonetsa navabhadhara ari mudzimba umu vanonetsa kusara nevana avo mwedzi wese vanonetsa havabhadhari apa wako vari kuti mai vari kubasa ndizvozvo zvononetsa vanenge vachitoti mama havasi kutumira vakatotirasa neboyfriend isusu tikuti wedu wabuda enda hazvisi fair but orit iripo orit nemo zvakaoma sikana zvazvogwadza shuwa kushandisa mai vakuru vakadai so mahara 2 months dzose 5000 yavo vanyima mai nhasi vanovapa mari iyoyo nhasi vanoiburisa baba vanoiburisa mari iyoyo batairisa ndikuinde ako nhasi mari vanoiburisa nhasi mari vanotoiburisa chete baba ivavo vanoiburisa mari nhasi mari vari kuiburisa chete nhasi mari baba ivavo vakajaidzwa nditobasa kuti mari vari kuiburisa chete handipoite zvinhu zvokutamba mari vanotoiburisa chete mungoshandisa mukadzi mukuru akadai soshuwa nevana babai kushandisa mukadzi mukuru nevana kudai sorga mupa mari yako chitembe ndozvatiri masimba izvozvizvo masimba ndozvatiri izvozvizvi yaha chaiko chako masimba izvo unoshandira mahara mai mwana uipuhwi mari yacho fanana nemanigerians nemakongolese nemaindia orit ndomirira foni yenyu sharp ndoda kunovapedzera baba ivavo ndoda kutonovapedzera nhasi ndiri kunovapedzera mai avade vakangofona don't worry guys ndeni ndakabaya live button vakurumidze kufona nguva yelive isati yatanga maya ndeni ndakabaya live button kuda kutoexposa baba basa rekuda kutoshandisa munhu kutora mukadzi mukuru akadai so kumugadzika mumba kumushandisa vasingamubhadhari kana ndimiwo guys zviri fei izvozvo zviri fei is it fair guys kape mai avo ndizvona chitaura zvezva before kuti vana vanenge vachiti mai vakatirasa havasi kutumira izvo mai vakashanda havana kubhadhagwa mai vakashanda havana kubhadhagwa
Vana ndikachimoti kumba mai havana kutumira zvinasi kubhalansa kumusha guys come on. Mai nhasi ndida kunovapedzera baba vaya. Kunovapedzera baba vaya. Vakajaizwa stereki. Shandisa munhu 2 months ngapi mari yake. Kana unati uchina mari zvinhu zvanetse zvakupresa onewe. Release munhu musiye aindi. Ainde kumusiya udza munhu kuti shaina uchina mari munhu rova pasi. Period. Munhu oinja utsvaka kunokuinda. Shandisa munhu mara. Mai nhasi vanomupa mari yake baba. Rubbish. Vatondigumburira singaiti. Ende mai avati mwana mwari naye asi vangu vachiza kuti ndokubasa kwedu. Vanenge vasadoziva kuti ndokubasa kwedu kudepartment redu mai avangotumwaona mwari. Muza mwari zvaanongoita anongokushandisa anongotuningirira. Hey. Zvakaoma. Zvakaoma. Ya zvakaoma. Joni ndo South Africa iyi. Todzifambira chera feni don't worry. Tinenge tiri chose todzifambira nhasi we are walking. Nhasi tiri kudzifambira nyaya idzodzo nhasi. Techidzifambira. As long as mai vakandifonera vakasanifonera manje ndousiku kuinda kuti ndoindepi. Vakangondifonera chete ayo. Chakachaya. Vakangondifonera chete chine chakatochaya nhasi. Vanenge vatogwandarusi. It's not fair, guys. Hazvisi fair. Hazvisi fair at all. Guys, mbombera tumbobida kuhande. Chinde muka tunotana nabida ngoro. Dambopinda mukati umu tione kuti tingazvifambisa sei.
Okay, I'm back. Guys. Hanziko. Kuya kuseke. Mawindo avere ngati 74. Mawindo. Mawindo ei. Mawindo. Epa jimu. Kumanga chiringa mawindo. Kumanga chiringa mawindo. Taura resu. Iwo kwa chigino. Ngochi dishora nawo. Hanti wachara ni wanu. No amoroso kwa tima kali. Waverenga mawindo. Akwana. Sorry guys, nanambo kwa Shakira disappoint. Angafika tauri neshi. Muna anonyara. Muna singadi zve camera. Thank you Nini Black. Okay, ayo ndanambo pinda guys kuti ndimbono top up inonzi kokiripe. Ndakuisiya mukati mu. Ndaisiya ndofunga. Inondozi. Asi yaruke nayo. Inondozi nandotoisi. Yaruke nayo. Arukuya nayo inondozi. Kiwa. Akisuri hanza kiri kusama kai. Kibona nekibona ngere kitakati ski. Dangi. Ndipe. Kasi dachambo mwezi wapera zvanika chida mari dzawo yejima. Dachambo bhadhara nikikiri. Dachambo bhadhara shikwereti. My subscription ejima. My subscription ejima guys. Hasta kona inasi inga. Tapelo waone. Waona maspika. Waone. Shakira ndichukaiwa kudziki Shakira atuki mama. Kudzi akona kunyepa Shakira atuki maini azviti. Ngwese nacho. Ndemo tenga shingwe mpasi papa. Andizi kana amen. Kana mu. Janga ya mudolo shikana. And Shakira was shouting it. It as tuki Shakira atombo dizve camera atombo tuki vanhu. Enda mutenga chinga kurumiza. Mutenge one loaf red brown. One white, one brown. Is this supposed to be brown? Mazona ati limechine makeba pawanda ichi. Hanzi ndaona mandeveli. Guys, hanzi gym for what? Shelter. Koti body yacho inake kudai ati gym here shamwari. Gym katito gym iwe. Ndodati mama chembera angu ari pana paka. Muto joina kumanya. Guys, mimi mchitondiseka ndichita zvangu skipping kumba paya. Ndichita masquats ko zvino ndiri busy kugona dumbu. Ndiri kuraya dumbu ndiri kuripwanya zvekuti du. And ndanchishepa body inenge yashepeka. Thank you Diana. Saka machembere ndoda kuti ma 40 and above ka please join me. Ati join let's have inspiration to each other. Let's inspire one another. Jimish. Atidi kuchembera guys. Atidi kubata mdonjo. Atidi kufamba takakotama. Atidi chakotama meno kokoko. Atisi kuda kutombo limit kwano kuti enze uchazo limit kwano kuti wazodai. No. Bora mberi guys. Bora mberi. Saka ma 40 and above ka please. Ati jima. Send me my video enyu ndiposte pa page. Send my video enyu muri kujimu ndiposte pa page kuti atichi vamwe vaonewo. Anti maona. Mwakaona anobva aita inspired. Obva anotanga ukuita something. Handiti please guys musamborega tumirai ma video enyu titumirai ku WhatsApp ma video enyu muri kujimu ndo posta ndichiposta zvikuru sai ma 40 and above so that we inspire one another. Munoza tikaona mwati jima ane body yake unotoyazoona kuti ya rega ndinojimawo. Anoona. Utoona kuti rega ndinojimawo. Saka mundipe ma video enyu ndiposte. Anditi haisi nyaya yekuti show off kana kuti no inyaya yekuda kuti inspire. Anoona. Yes Ruth kuti da kuinspire ana kuti mabhodha aya anake kutongotukwa kunzi kushata. Hongonzi zimino. Hotukwa zvekunzi zibhodhi. Come on guys. Chituka kuti zimino asi mabhodhi necho zati shamwari unongo zvongoperera pakuti mino. But kubhodhi kundiri simbi au kwane kana nenharu kanda picture rako apa. Handiti maona. Thank you Natasha, thank you. Hanzi na Bridget makadensene 20 years of body looks maenda tuchange mbuya. Handiti unoona ka. Handiti waona manje.
Yes Khadija kambona uri sei handi maona saka guys ndononditoka kuti mino ndongoti zimino ndoti ndezvakwezvo ko nditukeoka nebhodhi yacho tione haunditoki pabhodhi nezizoti ndichitokukwidza ndozoti ndichitokukwidza pabhodhi haumbodituki nema chete hazina Regina tumira Regina tumira ngauye mavidhio tiposte tikande vanhu vaone. So back to nyaya yedu yevanhu vemuroad guys. Maona zviri kuitika kuno kuSouth Africa guys, kune vari kune dzimwe nzvimbo kune vachangoti joinawo pano padiaries. This is what happens in South Africa. Kune vamwe vedu anditi vamwe vedu vanenge vakatouya vari kutorera paroad popaya akawanawo munhu anenge atomutorawo nhasi akamupawo 150 kana 200 anenge atoshanda stereki. Mavanzwa namai vayo hanzi at least hanzi koma wegaripi Joelin ariko uya kuWhatsApp akataura manje anototi zvaita ozomirira futi imwe vhiki asi kuuya havaregi vanhu vamuri kuona vakagara paningi apa vakagara pamarobots apa handi mashona vanhu vanotobva kumakure vanobva kure kunzvimbo dzikure vanobva kumalocation ari kure mufunge havagari mudhuze vanobva kumalocation ari kure vanhu ivo vaya mufunge vanobva kumalocation ari kure vanhu ivo vaya handi mashona so then chingoti guys musazoshamsika kune vane vari kuZimbabwe vanenge vachidependa nevanhu vari kuSouth Africa kuti mwedzi uno hana kutumira munhu anogona kusakudzai hanimaona munhu anogona kusakudzai kuti mufunge ika mwedzi uno zvakandiomera handina mari hanimaona anogona kusakudzai kuti handina kana mabasa nenoshita because azhinji tinongozonyepa handimunoona kana tauya kuno kuti ndikushanda pakati ndikuita chakati ndikushanda pakati but zvisizvo it won't be the case most of the times handimaona panenge pachiitika izvi zvamatoona izvi ndo zvinenge zviripo saka kuti munhu azokudzai chokwadi sometimes zvinenge zvakangoomawo anenge ane mareasons ake handimaona saka mukaona dzimwe nguva munhu achiti handina mari papaya nzwisisai dzimwe nguva anenge asingatoshandi achimira muroad achitsvaga basa sezvizvi hapana yekutamba Khadija hapana yekutamba yemuroad hapana yekutamba ndotongotamba iri kurira ndo zvinenge zvitoripo unotongocha iri kurira nokuti basa racho unoriwanepi unotongotamba iri kurira hanzi munowanikwa kupi naWilly okay Willy ndowanikwa pano paFacebook Willy pano papeji SIS MELLY diaries panapa hanzi naMary Chibarinya ndiri munyowani. Okay, we welcome you Mary if you are new. Tinokubvamishira nemaoko maviri panapa pafamily padiary family. Panoitwa zvakawanda chaizvo zvatinoita panapa. Panoita zvinhu zvakawanda. Stick with us and you will learn a lot and you see a lot. And uchabatsirikana ugobatsirawo vamwe zvichinda zvakadaro. Andiona ndo zvatinoita paSIS MELLY diaries. Tine macharity akati one day if one of it ndiyo yemuroad iyoyi yekuti tinofidhawo hedu vanabhudhi vedu vanenge vari mumaroad ava vatsvaga mabasa. Hanzi Sharks ane kahediband kekwasiva. Okay, zviheadband zvizere muMr Prize tapi zvizere maMr Prize zvakazara zvimahediband izvi andiona right. Saka ndo nyaya dzinenge dzichingoripo handiti. So guys, kana uri muzimba ukashandigwa please try kupa munhu mari yake. Hanzi mwana kuzana tichamubata nhasi madhuve special ndo pane nyaya yacho amai vangu vamadhuve nhasi ndo pane nyaya yacho yemwana wayo tichamufonera nhasi anonzironi takawirirana kuti tichafonera nhasi because nezuro takatiri kwatichetilda kunyaya yematomboko saka nhasi ndo patichamufonerawo tichinyatsonzwa kuti zvakamira sei muzuva ranhasi andimaona muzuva ranhasi tichiona tichitsvakawo vane nhamba vakuru vane nhamba dzevakuru vekuJohani Masowe ndokumbirawo kuti iJohani Masowe Johani Marange iJohani chiko nyaya yemwana wayo 14 years ndanchikumbirawo kuti mundipowo nhingirikiri munitsvakirawo nhamba vane nhamba dzevanhu vekumaJohani Masowe kana Johani Marange iJohani Marange amen mundipewo nhamba kana asi achida kuti timbovabata timbonzwawo kuti zvinofamba sei kuti mwana ane 14 years anopiwa mudhara handichika muchechi wavo vambotiudza kuti muchechi wavo vanozviwana kupi tichivaonesawo kuti zvakaipa sei. Toda kuti timbobata vanhu kuJohani Masowe guys, toda kuti titombozama kugadzisa nyika gore rino iri. Saka vanenge vane nhamba dzevakuru vekuJohani Marange here mwana uya wenhumbu uyu andimona mwana wenhumbu uya uyu handiti vanenge vaine nhingikiri nhamba please ndipeiwo chero dzemukuru mukuru wawo naye mukuru hanzi muri muCape Town here aiwa handisi kuCape Town ndiri kuRustenburg toda kuti mbonzwa vekuJohani iya chechi yemwana we14 years wokuti anhu wokufa achinzi ane 14 years wokufa achinzi aindi kuchipatara toda kumbonzwa kuti Johani Marange iJohani Marange timbonzwa kuti zvinofamba sei. Saka ane nhamba chero dzemukuru mukuru wekuJohani Marange mukuru todawo maanswers toda kunzwawo kuti zvinofamba sei. I think guys if we start making noise pasocial media tikatanga kuita noise pasocial media about nyaya dzakadai
guys zvinobatsira azvibetsera kuti tingogara kuti guys takangotarisa vanhu vachingofa vanhu vachingofa munhu anoita cancer onzi auende kuchipatara handiona tinokurapa nemvura nematombo it doesn't work guys munhu anofa munhu anoita HIV onzi auende kunotora mapirizi ako iwewe unoona matigwa nemvura nedombo HIV yakamboda mvura nedombo kupi cancer inoda dombo nemvura kupi inoda chemotherapy anti mazviona so maybe if we make noise guys we help each other make noise ka pamwe vachachinja maitiro vanhu vekumajowani maranga nokuti tinenge taita noise ende tikatota noise yacho yekutoti kana ndimi vanhu vemutemo vanopindira guys zvinogona batsira vanhu vakawanda vari kufa nenyaya dzechechi dzana jowani maranga idzi anoona vanhu vakawanda vari kufa kunzi no family planning gore rega rega munhu anenge achita mwana gore roga roga munhu anenge achizvara mwana gore roga roga munhu anenge achizvara mwana hanzi vakadzi achina vateereri vanopopota because vaka brainwashwa shelter vaka brainwashwa handimoona saka vanenge vasingazvi understand unozati kana uka brainwashwa ka zvinonebelieve chokwadi chero kachiudzwa handi but zvinotanga iyo kulacho vakaza vacha vanhu vaka brainwashwa guys vanhu vaka brainwashwa zvekuti havatozvioni vakadza but vari kufa manje every day they are dying saka ndakumbirawo kana uchingoziva une nhamba ndozati varipo vanopinda jowani marange panapa muripo handika please we are not here to attack you handika imi muri mamember state hatina basa nemimi toda vakuru venyu vakasa legislation iyi vakasa mutemo uyu ndo vatiri kuda kuti taurewo nawo tinzoti vari kuzviwana kupi zvakatanga sei ko vanhu vari kufa vatiudzewo kuti munhu ane cancer anorapiwa sei nedombo munhu ane cancer anorapiwa sei nemvura oh sorry andimaona saka ndo zvatiri kuda kuti tiite zvezvo we want to make sure guys we make noise let's save lives let's try to save lives guys ngatisevhei upenyu hwevamwe vanhu because kana munhu waka blackmail hauzvione you don't see what is happening hauzvione zvinenge zvichiitika unenge uchitofunga kuti ndimunai unenge uchitofunga kuti zviri kutaugwa ndizvo saka guys aroni takatova minhasi tutovada tikutovada nhasi takatomirira nhingirikiri takatongomirira kuti ndikaona nhamba hapashaya nenhamba apa ende hapashaya inopinda jowani marange kana uchipinda jowani marange hatina inewe toda tokubatsirawo okay saka tiri kuda kuti tovabatsirawo guys havazivi vanenge vakabrainwasha remember vamwe vana vanozvarirwa mumarange omu guys anenge akazvarirwa mukati mechechi yemarange azvarirwa mukati vabereki ndoya vakakura vachipinda mwana ozvarirwa imomo ongotokura achiudzwa kunzi chingwa hachidyi chinodhaka chine mbiri handizivi guys tichazonyatsonzwa nhasi chaiko chako kuti ndo zvinombonyatsofamba sechechi kwacho tichaonawo vakabudawo vachatiudzawo chokwadi saka guys kana muine nhamba dzekumarange uku please ndibatiseiwo kuseri nhamba handimbotauri haiti ndibatiseiwo tiwanodi kufambira nyaya idzinasi manheru because vanhu vari kufa nyaya yemwana yakandigodza zvisingaiti nyaya yemwana yakandirwadza zvisingaiti kamwana kadikadi 14 years kudaro asikana ndakarwadzwa zvisingaiti so guys tobatana manheru handiti tobatana manheru tobatana guys manheru musasare ngatisanganei tionesane tione kuti tingafamba sei toda kutaura nezvenyaya iyoyi handiti maona tataura nezvenyaya iyi tozopinda munyaya HIV and AIDS handitika kuti vanhu imwai mapirisi enyu please imwai mapirisi enyu hazvinyadzisi kumwa mapirisi handitika imwai mapirisi enyu take your medication musanyeperwa nemachechi aya musanyeperwa kunzanzi wapora handitika saka hanzi haichaonekwi mumuviri saka wapora iwe wobva wasiya mapirisi no that's not the case unofa handiti so tichange tine vanhu vanenge vachisheyawo handitika jeni yavo vakabatwa maHIV kudhara vari kuzviraramira zvakanaka wewe handika vachizvimwa mapirisi avo munyatsoona kuchinzwawo jeni dzavo kuti vakafamba sei so that you get inspired anti machiona vanga vasiya mapirisi kana tonga chifunga kusiya mapirisi chiti ndapora inini because wasimba muone kuti it's very dangerous hanzi nhamba toisa kupi masiku yakuwhatsapp kwangu ukaenda papeji pane nhamba yangu 064 so iripo papeji yangu ipapa but rikaningoipina kuita kuti kana choda kundipa nhamba uye nadzo rikandinyore nhamba dzacho rikandinyore nhamba dzachona idzi nhamba ndanyora
right, number ndanyora idzo number ndakanyora pa guys. Saka tobatsana manhero anditi tobatsana time guys. Muswera zvakanaka anditika bless you. Uyai ne number idzo number dzangu nda pin up. Moya ne number tiwane kufambira nyaya idzi nasi. Bless you guys and I love you too. Muswera po.